ngatipedze nyaya yedu. Iko sister kangu kari kuCanada ko muri kuti chiko nesisi wangu. Muri kugara kuCanada ikoko tikufana makanipromisa zvamakanipromisa ngati kuzvida kana ndakamirira kai. Minox akasouya ndakambofika kuti chakufonera kuti ko emaionana naye Minox mambomuti mumubatisa katumwe tunhu. Manje apa ari kudzoka ka akadzoka paanodzoka pamufamba mune mamupo. Anonga hanzi anogara kupi? Usataure hako style anogara kupi? Unomfoni unompa namba yangu yeCanada. Ya. Unayo ka namba yangu yeCanada. Ndichamupa. Bozi yaito kuti akatora namba dzangu kwauri pamheno penyu pamunokandirana pa YouTube. Saka anopromisa tumwe tudiki ache ngani ndotuda tunhu twangu. Uyu atori nani kuona kasista kari paCanada. Kuva muri paUK ava kamabura ngoma chaiso. Nemazimbabwe dzari kuUK pambodzose chaiso. Musavhairire vamwe kana maakuUK. Unapota muchigobora magobo enyu ka mari kana yakurwadza ikuwana asi motumirawo kana ka 10 dhombi. Timafesi. Sezvo kaita inonzi Wycliffe Nyatsambo ane brain mufesi uyu. Ndifunga paUK yese ka ndobiga Wycliffe Nyatsambo. Ndiye mufesi anotongerera riri nani. Uyo ndiye anotenga riri nani. Bozi ndiye atori bo Wycliffe bozi anosimbisa ngara manje anogona kutosimbisa munhu akaneta Wycliffe bozi Wycliffe kauri ndakatomirira hangu zvawakataura ndiritongoteya Wycliffe kuti pamwe chandiitira zviri nani but ukeda Wycliffe kutori nemafesi angu ari kuUK atakatokuranawo kumaraini kwangu kambuzumangu havana kana dhiri vakatouya kunokuka kutomuguma dhombi chari tokudza kuti hana kana sendi kunyima kuvhaira amoti anenge achivhairawo nei asi koko Queen Elizabeth anoita kuti vanhu vavhaire zvakatooma asi kuti akatodzidzisa kuti kana mabva kudzimba dzenyu motopota muchitoavhairira ngavaite mushe chokwadi maana maDminox chite tinavo pano vanhu bva kuCanada asi tichikodya mumavhu tese chitese tichikupinda mese tese chikuita zvese achitisiro kuti madhoradhora chitorarama titokiyakiya zvinhu chitofamba imi kana kutipowa kana masenda mutipe mafesi edu atakakura nawo chaiwo takutozikanwa nana Wycliffe vasikatizive vatakakura nawo chaiwo vanongoscrecha vamwe apadha acho vanongoitawo zvimota zvavo vachioita zvimarori zvavo kumira kana dhora chero asi anenge aine zvimagonyeti kana 3 kana nechimbota chiri kungofamba kumira kana $5 anokuzoti handakana sendi kuvhaira kwakadiwa kumana kumaUK. Ini kuUK handichatombofundi ndakada kuendako. Ndatokwira ndege ndichikopfuura neko ndichienda kuCanada kana kuStates. Ndozvo ndichatoita. Bosi kuStates nemafesi angu jawi. Variko kumwe ari kuAtlanta, kumwe ari kuTexas, kumwe ari kuCanada, Toronto, Minox ariko. Saka handitomboshaya pekuwana umbrella. UK tichangopfuura seroad tingopfuura chikwedo kwatiri kuenda. Tongokuona tokoti makadiko vekuvhaira vekumara ini varikugara muUK vakapandudzwa neUK totogara zvedu kuStates uko totopfuura iwewe zvauri kuita zvacho ndisiri kunoku handiona ndichiri kunoku chada kudarika 20 imi makaita ma40 years muri ikoko but chatokubhita ine 2 years ndagara ikoko ozi ndine brain dzakaomarara topfuura imi munozviti makadzidza muri ikoko saka vakutambudza vanovhaira zvemahara anovhaira chavopoti munhu anogara kuUK atiti ari kuya zvimamotika zvake zvimarori zvoo zvekumarari chichiite chimwe chibhazi obva umbomuti kuti muri boka pondo nhasi uzoti hana kana sendi mangwana acho obva ubvomona kuti kuchachi muri boka nadhora pane zvoda kupinda transport zvoda unokiyakiya uzoti hana kana sendi munhu iyeye anenge asina mari ane zvimarori zvake zvikuenda parodhi ane chibhazi chake afanira chofuta vamwe vacho vanenge vachiba mota futa vakura vachiba mota dziri mbavha ichimbavha pamwe chakawanda dziri mbavha pamakatodziba uUK iko handiti afanira vacho ere yo vaiba mota vari vapfana vakadzisona komane pamufokosi kuba motikari vachivhura motikari nezvigero saka vakazoenda uUK ndakatochepisa kuti vakaenda sei but mapidziri avanta mota muno afana imbavha ivo afana vanobava but kumukumbira kana dhuru fana akaomera futi avaburitsa fana vacho autonoto vanhu vanodhakwa nedoro vatori nana kumana vanhu vanomwa doro bvudzi vafana havamwe doro ivafuta vanotaura nezvavo unogona chingomwa zvimadrinks but kumukumbira kana dhora ibaibapo dhora ribudi ipapo ribudi afana ivo vanogara uUK vafana vane mari vanenge vachitikisa unoona vanochitenga mastinzi vachivaka dzimba ubva vatikisa imba asi kumukumbira pondo kana $5 zirati haibude but maybe next time usakumbiri pamwe ya aiwa handichatomba vakumbiri ndogara ndichivaona hangu handichatomba vakumbiri mazoni
ndokati chiona chikwamurisa ndepi yako bo ashapo bo asi pandingopesana ine ndikuti hazvipiko hapana apa hamuna mari vane mari tikutamba navo vachiuya chiflyndega vachikukwira chienda chidzoka chidya mari navo chichiuya chienda imuri hamuna mari ndozvatenda ngotaura chikuti Minox arikwa nemari ndakazotaura mumwe wacho chokerura pane aripo ndikati ndichitotaura nemufeso kuti Minox akauya kutototirwa chipati saka unondonanga nemari ni unayo kakwa une handina shoma yacho unayo iyo bozi ukonotokwanisa kuuya kaviri pagore uchitobotikira mafesi gasi uchitobodaiso uchifanirwa nevanhu uchienda mubhodaiso uchipisa madhiri uchifefe mangu machitsva uchituma vanhu magasi vachinotika kusvikira vadhakwa mwaparara kuenda kunorara kutora magasi unonge une mari ka kunozoti pamwe uri kuita zvinhu zvine nzira yakanaka gwara ufamba nzira chaichaiyo wakakura uchifamba nayo saka tiri kutika mazimbabwenzika vari kuuk ngavapota achiita so Minox zvaanoita kana vachiziva zvaarika ngavamutsvageka pamakombiyuta kwavanozvionera vachionawo kuti Minox anorarama sei ndo zvavanokopera vaitewo izvozvo vachipota vachidzoka kudzimba dzavo kunyika kwavo manje waumudyisa manje achanzwa anotanga kunakirwa akatakadza kutuka nekuuk vanga akamaka ukazara mazimbabwenzi akadhakwa vanonyimba tumari twavaende vanoomera zina basa rei waikilifinatsambo ndega anogara ndega wandoziva kuuk yese kozi ndiye anoburitsa mari anotorangarira kuti kuzimbabwe kune mafesi eda kutamba hondo andipa mari yake ndikatoita chimwe chinhu ndikatogadzisa problem yangu ndikatofamba waikilifinyatsambo wewe ende Minox ndiye angatoita zvichetirese futi kuti zvizikanwe nawaikilifi saka Minox big up man kana kujamaica majamaica zitikuwanzwa ari kuipa message yakasimba big up mad Minox kana kutoita zvese kufambisa news tikurarama tikuguta tiri kuita zvese zvatori titaura mwari dai akakuchengeta iwe mari kukomborera futi kasikapere bhozi ashamarika waita kuti tumwe tunhu tufaye twakawanda turi murima apa uri kudya nyimo zvinhu zvifaya zviguta zviita madmani wedu panapa sira akafula kuenda kucanada tizoti aiwa ariko ari kumhanya zvautomhanya nezimota rake pakati so autopinda aita mazheta akapedza uyu akudzokera komanje zvandisina mota kucanada handina mota handina pira kwamalifti iwawo uchaiwana yako uchaiwana famba nayo yako yaunayo nokwira train nebhasi nebhasi ka kwira idzodzo train nebhasi hapana zvavanombofa kuita matsotsi havakubati futi time vanenge vada kubata matsotsi iwo vanongodhakwa vanongofuma vachirwara musiku vozoti chikuitira munamato yekuti mwari cheketai mukomana yoyo tomuda kuno vozotizoti ukuchengeta vanhu vakawanda kuno vari kurarama nekuda kwako vachifara kugadzisa zvinhu kufambisa zvinhu maproblems ari kugadziswa achipera kuuya kwaunoita zvimwe zvinhu zvezvanaka kuuya kwaunoita zvimwe zvinhu zvichipinda nazvakaichiuya havana zvinhu zvekuti vanhu vanoenda kunogara kuamerica ubvete kunge america akaenda vari kuya vari macoffin Minox vazhinji vacho asi wakaenda waenda zvochingodzoka mwako vakaenda iwe usati waenda vakatofa vakauya vakavigwa kuratidza kuti ivo havana kuenda vakaita kunge vakaenda ikoko havako vari kuno vari kuno iwo jotoriko uri kuno uri kwese uriko worldwide Jamaica Minox ariko aiwa Jamaica nzandaenda ndakaenda Australia one asi Jamaica utoriko kusi ndakadzwa tisi taranchila achipa tuni yako ndakati vanhu vanaipa manje taranchila kaoma kauya zivhuzira taranchila chimwe chinombe kunofuta kati totoidawo nawo John Osborne ndabhukaniya futi ndakamunzwa kaini asista vavanhu vaombika abhukaniya Osborne John Osborne taura big up Minox from Zimbabwe Jamaica Zimbabwe respect ndakabva ndaita matuni ndaite imboridzo zvokuti kumbaraini so vaizozoti jouya anotaurwa nezvake kuti arikutaura ari kurira kapa akutaura ende zvobva zvanyatsotambudumu zvendaonoita manyo ndakazoridzira kumwe mukomana chuni dzemachuni ako anoridza ka anoti anoridza machuni mukomana imufanhiri ndakaona akabva angobva panzvimbo ipopo nechimotikari chake chinokuridza bhesi rinoti gubvugubvu risina nebasa rei akabva angobva nechimotikari chake mheneko akazonoridzira mufane anosenza kuechimetro anosenza anogara kumaraini kwedu fana nedzungu iye akamboda kutora nyaya yangu ndikati ukakotora nyaya kutokuisa demo ada kutora nyaya yangu kuti aiburitse paechimetro apa hapana kana help yakamboti papa mufana yemubora ngoma riri sproketi yemufana
asidze kuichi metro osapana vasaka uchizona vamwe wacho vachitemwa majournalist vachizonzi varohwa nemapurisa ndisire wavo mana musapedzi uzi anenge achida kutora tunyetwa kunyepa twasingazive sisi umwe anodzidanai mabuto nabyron mutengwende kutora nyaya dzavasingazive kuda kupurisa munewsday amba kukitisisa mufana umwana kukozeresa mufana wangu kuti afema nemuda kungoripota tunyetwa vasingazive ndakamulidzira tuni manje maridhimu ako aya mufana akabva angodhisapiya panzvimbo akabva achimutsa chimotikari izvi zvandakasanganira angotesa pasi ndamulidzira ridhimu rimwe risuo rinotuka rimwe risingaite andazi apa ndobva ndayasomasiririsa apa ndada kumulidzira nhasi ndikudesi kuti bam anozoti panapa tiri kutukwa katasa kumba kwawo katasa kumba kwawo spika kumba kwawo ikoko ndisa kuvhurisa jeresedi kubva richikuda kuma8 kusvika riri kuma6 mani 7 kudzima manje apa netsvaga arikuda kutaura kuti uri kuita noise deo nechitsvagapochiridza manhamba anochuka chaudhaya majamaicans ramba uchivabhiga asikasista keke manibani kanodzani sisiru nikamuka nezizari kuti aishana namaka diamond basisa dai kunzi ndinozomboya kuamerica ndaida kuti ubotudedza padhuze kamotuhaga soka kana kurara nekamwe kacho irachita timasisatite osanoita ukaterisaka ndambotadza vhidhiyo rasoakatenda ukakwiraka nasisi uyoyo seri chini yakaiva kuti reasoning yeyo ndakati isisu dendemona padhuze chini yake tunyaya twake wanakidza sisi from Jamaica, big up big time sister. I know she's a big time sister. Kanaimba ka sister ke. Nakamaka diamond. Naka spice futhi ke kari bo. Abo. Ma Jamaica zana nakidza kumani. Ma Jamaica zana nakidza. But zvichwa chaungaisira pai. Asi yakwe pabvundo yako. Zvichwa ka. Waudze ka sister ka tell that sister so I wanna fuck you sister. Haya yako yapera manje. Achiwapa phone number yako. 0775 340 954. Dzokerera futhi. 0775 340 954. Unonzani? Lucky D Mhlanga. No, start lako chero. Luke Mhlanga. Unogara? Kambuzuma, Estein Kambuzuma. Ndatsarwa imba ndikairikavha imba yangu. Ndirimo mba abuya anondityisa ndogara pamba pangu. Yaningada undifonera kana paita ndoda kuya kuZimbabwe. Stand number 1709 Kambuzuma section 5 Pawandiwa Avenue. Ndogara pakona panogara mudzirasta anoridza ngoma rinotumirwa naMinox. Ndopandogara ipapo. Kana uchida kuya sokuona vanouya? Vanouya. Anobva kana kuJamaica ndovada futi kuJamaica. From Jamaica I want them. Kunze kuEngland vanobva kuEngland avaregedza izvini. Vanobva kuEngland stay away from me. Munovhara zvemahara hamuna chinhu. Hamuna kana mari futi. Mari iri kuma-US dollar ndokune mari. Ko kuEngland akauya akati sorry. Akati sorry ndobva ndaappreciate sorry. We appreciate. Kusvikira ati sorry totenda togutsikana tobva tatamba tisi. Asi akada kuvhaira nekuvhaira kwake gavhaira hana basa ndimunamata ndikutarise. Nongoora uri kuUK ikoko futi hauna basa. Ndauri kwegunaisa uzikanwi. Saka kutoona namadhiminiso achikokika pano nekoko kubvira kudhara uri kokika kubvira 1990 uri kungofamba pese worldwide hapana chinovamara. Imi vakuUK musavhaire ndoti tiwirirani. Mwangovhaira muchishamisira zvamunoita kana maya kuZimbabwe zvese. Tamba mega netumari twenyu hatina basa tumari twenyu. Asa adhuka tumatoka nditumushonga Minox.
handiti ya saka vachivhaira vachiomera ndifunga ano vachiona kuti tikapa uyu mari yedu ka inobva yatorwa yese inobva yapiswa inobva yatorwa nemagineti yopiswa saka vachinyima kuti hatina ndazonyatsobata saka vachinyima tumari twavo but vacharohwa ka nechimba yajoshua hapana kuhwanda kwavanoita vachangobatwa kune tikufamba mumhepo chichavabata maita bo worldwide babai